Vasikana, mirai ndimbokuudzai. Musape varume ava muviri yenyu for sex yemahara. Kungovata nekungovatiwa nevarume ava mahara. Stop. Vasikana, tine mistake yatiri kuita nhasi, kana kuti mistake iri kuitwa nevasikana vakawanda nhasi, yekuti ndakamupa body yangu, ndikamupa makumbo murume uyu every time achandida in return. Ndikamitira mwana achandida in return. Ndichashandisa zvandinazvo mimba iyoyi, kana ndichashandisa sex kuti ndibatirire pamurume. My guy, murume haabatirigwi nesex. Murume haabatirigwi nekuitigwa nhumbu. Kana muchirara nevarume ava, hausisiri mukore wekuita nhumbu. Munosara makabata pasi mainiya, munhu achirova pasi. Ashawo rakangwara chairo chairo, muchiashawo hariiti nhumbu. Ashawo rakangwara chairo chairo, haringovhure makumbo aya for free. Hainutsei nevakomana venyu musaita rudo, musararamisa musadini, but stop using body yako kana kuti makumbo ako sekuti abva yanya kuda zvokudaro. Nokuti zvavanoita varume ava, waita 10 years naye uchimupa body yako iyoyo, uchimupa makumbo every day, uchitoita style back to back, anokusiya achienda kunotora munhu asina mumba kana makumbo, kuenda kunotsvaga munhu asina mumba makumbo, kunotora iye kana mumba asingazivi. Iwe akurova corner to corner, back to back, front to back, side to side, kakanje style, odrop style, meno fridge style, zvese anenge akurova, anokusiya. My guy, musashandise makumbo seweapon yekuti haana kwanoenda. Musashandise vana, mimba, nhumbu seweapon yekuti haana kwanoenda, chandiroora because ndaita nhumbu. Haambokuroreba, unosara wakatemba wakabata pasi. Because varume ava pachezvavo vatori confused, very confused people. They don't know what they want. Ungaita yese zvichindi kuitira murume ukasara wakamira wakadaro. Guys, stop doing things for this man. If you are doing something, do it for yourself. Do it because you love to do the thing. Do it because you have passion of it. Do it because it's what makes you happy at that time. Stop doing things for men. You be hurt. Unopinda depression. Unosara wakabata bonde, wakabata dombo. Munhu wangu achiita zvangu achiita zvarava pasi. Nakuti tiudzane zvangu hatisikurwa. I know a lot of men are going to come after me, but it is the truth. Vangani venyu imimi vanhurume vamakavata navo vaikuva maivata navo kuita kunge wakaroora. Paunodira achikupa makumbo, but today ndiye munhu waona here. Ndiye munhu waona here. Hauna kumusiya here uchienda kunoroora munhu nokuti hauna kumboda 2 months usina uchiziva munhu iye wanga watomusiya. That's how you are. That's who you are. Regai taure chokwadi sechokwadi. Ende murangarira chinhu wani hatisi kurwaba, tokungoonesana.